Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanze mukoma muri sei, please post my story nekukasika. Izviwo ndo zvakaitika mumhuri yekwedu. Tine hama yedu uyo akafira muaccident. Kune bhazi rakaita accident. Zvinhu izvi hazvina nguva yakareba kubva pazvakaitika. Saka hama yedu yakafira muaccident akati afa kudaro. Tine zvatakaona parufu rwake zvakativhundutsa nezvimwe izvo zvakatotanga kutoitika kubva zvaakafirapo paaccident ipapo. Takazopiwa mari. Mukoma pakaipa. Varidzi vebhazi vakatanga kunetswa nemhepo yemufi. Kana munhu akafira muaccident anotomuka ototanga kutonetsana nevaridzi vebhazi. Ndo zvakaitika ipapo. Hama yedu paakafa akatanga kuvamukira ngozi, asi vakamutadza. Vakagona kutsipika dzimwe ngozi dzose dzevanhu vose vakafira paspot musi wacho iwoyo, asi yedu hama havana kukwanisa kuti vange vachizomutsipika. Zita rake ndichamuti Tawanda, hama yedu uyo akafira muaccident. Tapiwa akati afa kudaro akabva achizotanga kubuda achitaura ari pamutumbi wemwanasikana, muzukuru mwana wemuridzi webhazi. Apa ivo vanhu ava vanga vari kuAmerica. Saka pazvakatanga kuitika, hanzi kakatotanga kutotaura kachiti, ndini Tapiwa, ndini wamauraya. Manje kana manga muchifungidzira kuti muchandiisa muhari sezvandaona muchiita vamwe vose pamatora ropa, ini hamungambodigoni. Apa mwana ainge achitaura Chishona, hanzi haana kumbogara akauya kuZimbabwe kana Shona hatoigoni nekuti vakangozvarirwako kuAmerica. Hanzi Tapiwa aita achitaura kudaro, hanzi ainge achiti kana mukasatsvaka hama dzangu aka, achireva mutumbi uyo waainge akagara pauri, achiti kachakurira muvhu sembambaira. Vakamboedza kufamba sezvo vagara vari vanhu vane mishonga yavo mumabhizinesis avo, but vakaona kuti havangambomugoni. Kana n'anga yavo yakavaudza kuti munofanira kuti munge muchizotsvaga hama dzacho motaurirana nadzo, ndiko kuti munhu uyo ari kubuda apa ange achizozorora. Saka ivo vainge vasingambomugoni. Let me take you back a little bit. Sekuru vedu vakabva kuMozambique, vainge vari n'anga. Sekuru pavakabva kuMozambique vakabva vatori nezvikwambo zvavakapiwa nababa vavo. Vakati vabva kuMozambique vakambogara marusape kwenguva yakati rebei, ndokubva vachizouya muHarare vakatanga kushanda kunonzi kwaIvans. Ndokwavainge vachishanda ikoko. Vakazodzingwa basa mushure mekunge vauraya vamwe vanhu ikoko kwaIvans. Saka vainge vachiidzana masimba navo vamwe vanhu vainge vachitawo zvekubata-bata vachishandawo papurazi ipapo. Vakazodzingwa basa vakabvapo papurazi vakabva vachizotanga kushanda pane rimwe purazi, vakazokwanisawo kutenga imba. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai kuti vakazotenga imba ndekupi. Vana baba mukukura kwavo vaidyiriswa mishonga, nesuwo tine mishonga yatakadyiriswa. Mishonga iyoyo mashandiro ayo ndeekuti kana ukandiuraya ndinomuka. Zvisinei nekuti unenge wandishandisira mishonga kana kuti unenge waita zvekundibaya kana kundirova nepfuti, hazvina basa. As long as wandiuraya ndinotokupfukira chete. Saka varidzi vebhazi iri rakaita accident rikauraya vanhu vakazosangana nevasingazvinzwisisi. Tapiwa akati afa ndopaakabva achizotanga kumuka mweya wengozi, kana isuwo tainge tichimurota. Saka nyaya yakangovharwa nekuda kwekuti vanhu vainge vaine mari yakawanda. Saka Tapiwa akatanga kuuya kwatiri achitiudza kuti tinge tichigadzirira, nekuda kwekuti painge paine vanhu vainge vari munzira
vainge vachiuya kuti vange vachizoripa ngozi yake. But ipapo mukoma ndipo pakazofamba Satani, nekuti kana ndiri seni ndakatanga kurota. Ndakati ndichirota kudaro, iye Tapiwa aindiratidza mombe achiti vanhu ava pavari kuuya, mombe dzavachauya nadzo toda kuti unge uchizodzitarisa one by one. Yandinenge ndisingadi unofanira kuti unge uchiisa pasaidi, nekuti vanhu ava matsotsi. Havasi kuzouya nemombe asi vachauya nemakudo. Muchati madzigamuchira dzamunenge muchiti mombe, madzigamuchira kudaro muchaona kuti mombe idzodzo dzichazongofa zvinenge zvisina tsarukano nekuti matsotsi. Saka iwe zvandinoda kuti unge uchiita, mombe idzodzo kana vauya nadzo uchange uchizofamba uchidzitarisa one by one kumuswe kwadzo uku. Inenge isiri mombe yechokwadi, pane zvauchatoona zvandichakuratidza. Zvose izvi ndaiti kana ndikazviroteswa kuhope ndaibva ndachizoudzawo vamwe mugrupu, but nekuda kwehundyire, sezvo tainge tiine mamwe magrupu atainge takagadzira au atainge tichidhiskasa nyaya idzi, vamwe vana mukoma ndopa vakabva vachizoenda nerweseri. Vakati vaenda nerweseri mukomanashi, vakabva vachizonotaura nevaridzi vebhazi, and by that time mutumbi waTapiwa wainge uchiri kuSouth Africa usati waunzwa kuno kuZim, because zvakambotitorei nguva vasati vaunzwa. But zvinhu izvi zvandiri kutaura nezvazvo zvakaitika within 1 week. Drama rose iroro rakaitika, kubudirwa nemweya wengozi ivoko vachizotitsvaka because mitumbi yevanhu yainge ichiri kumoshwari. Saka patakazonzwa zvichinzi mitumbi yevanhu vakashayika paaccident ichange ichizouya kuZimbabwe iri convoy, ndivo vakatotiudza tisati tatombozvinzwa pamasocial media. Takazogara pasi sedare semhuri ndokubva tachizoti toita sei. Hatina kunge takaziva kuti vana mukoma nechekare ivo vainge vakatoenda nerweseri, vaiti hope dziya dzandinenge ndarota. Then vaibva vachizoenda vobva vanoudza vanhu vaya kuti kunoku kune chimiro chakamira so, saka imimi chigadzirisai kuitira kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichizofamba zvakanaka. Saka ivo vakabva vachizoona kuti yemombe haichabudi, vakabva vachizoti tinokupai iri mari. Pakuti mari mukoma, kana nesuwo patakanzwa kuti mari yatainge tichazopiwa it was around 30, because yakatanga iri $30,000, asi takanzi amufanire kuti munge muchiudza vamwe avo vane hama dzavo dzakafira muaccident, amufanire kuti munge muchivaudza kuti tine urongwa hwatiinahwo nemi. Kana coffin rakatengwa richitengerwa Tapiwa rainge rakatosiyana nemamwe macoffin awo akatengerwa vamwe vanhu vakafiramo muaccident, zvainge zvakatosiyana because ivo vaida kuti tikasike taviga mufi wedu. Hatina kunge takaziva mukoma kuti mushonga wacho unonyanya kuita simba kana mufi asati avigwa. Ivo vainge vatori nemhiko dzavo dzavainge vakatogadzirirwa nechekare kuti mufi achingonopinda muguva then vanobva vachizomukurira. Isu hatina chatainge tichiziva, tainge takatobhiraibwa pfungwa dzedu nekuda kwemari yatainge takaudzwa kunzi 30, vakambotaura kuti $40,000. Imari yakawanda mukomanashi yatainge tisina kumbogara takafungidzira kuti tingabata mari yakawanda kudaro. Saka mutumbi waTapiwa vakabva nawo kuSouth Africa vakauya nawo kuZimbabwe, asi vakati kuda vasara neabout 40 kilometers kuti vange vachisvika Pamba, ndopatakanzwa driver ava kufona akati motikari yangonyarara, hamene kuti chii chaitika. Mwe vana mukoma vakabva vachizosimudza motikari vakaenda vakanotora coffin vakaisa mune imwe motikari, then iyoyo motikari yefuneral parlor yakazongosiiwa ikoko. But vana mukoma vakangoti vachingosvika, driver umwe wavainge vasiya kumotikari akabva ati motikari yatoita on, saka
ndava kutevera because mumwe wake ndiye ainge auya nana mukoma kuitira pakuzobatsirana kuburutsa coffin. Zvekare ndivo vanenge vachiziva kuti zvinofanira kuti zvinge zvichifambiswa sei. Panguva yebody viewing ndo patakaona kuti Tapiwa ainge akatotsamwa, chiso chake mukoma chainge chakazvimba. Of course munhu ainge akafira muaccident but ainge asina kukuvara kuface, but chiso chake chainge chakazvimba. Vamwe vakamuona before vanoti chiso chake chainge chisina kuzvimba semazvimbiro achainge chakaita ipapo. Unoona coffin mukoma kumusoro uku kwainge kwakasara kusina kana space. Chiso chake chainge chakaita sekunge chainge chakapombirwa mweya kuita kunge balloon chichita sekunge chiri kuda kuputika. Maziso ake ndiwo akativhundutsa because ainge akavhurika, but vanoti vachibva naye kuSouth Africa because hanzi munoita body viewing mutumbi wenyu musati mautora, hanzi face yake yainge isina kumbodaro, ende pavakamutora hanzi ainge akatovharwa maziso asi muromo chete ndiwo wavainge vasona nekuda kwekuti muromo wake wainge wakavhurika, akafa muromo wake wakashama, vakamusona muromo wake. Ipapo patakati tichinonoita body viewing, vana mukoma vakamboita chinguva vakamira pacoffin paya vachitaura vachiita madiscussion. Ndopavakazongouya kwatiri vakati vainge vasarudza kuti tinge tichiita body viewing, but body viewing iyi yakazongoitwa nevanhu veukama. Vamwe vose vemuvillage takazoona kuti zvainge zvisina kukodzera kuti vange vachiona Tapiwa akaita saizvozvo. Hakuna anotozviziva kuti ndo zvaainge akaita mukomana. Saka nekuda kwekuti painge patogara patotaurwa nenyaya yekuti mari tainge tichazopiwa mari ende tainge takatomirira vanhu ivavo kuti vange vachiuya nemari, aifanira kuti dai akavigwa zuva iroro raakasvika, but takazoita madelay because vainge vatiudza kuti vainge vachiri muroad vaine mari, vainge vachida kuti vange vachizouyawo the following day vachiti hatikwanisi kuti tinge tichizosvika zvanhasi. Tikati hapana problem, munokwanisa kuuya nemari yacho. Saka yainge yatova game chamuhwande. Ivo vaida kuti titange taviga mufi wedu vozouya nemari yedu. Isu hatina chatainge tichiziva, tainge tichitongotambwa nana mukoma, ndivo vainge vachitaurirana navo vanhu vavo. Saka mukoma Tapiwa vakazorara mumba, asi chimwe chiitiko chakaitika chakavhundutsa munhu wose ainge aripo parufu. Coffin ramukoma Tapiwa rainge rakagadzikwa pamusoro pechimwe chistand, asi chistand ichocho mukoma chakangovhunika makumbo acho, coffin rikatodonha. Asi kudonha kwarakaita coffin iri rakanodonha neside, rainge riine glass pakati paro, asi glass iroro harina kutsemuka, uye zvekare coffin racho harina kana kumboita any damage kuratidza kuti radonha, because rakanodonha neside. Vanhu vose vakavhunduka. Ndokubva tachizonovagadzika zvakanaka, but pari padhuze nepabench. Tikatoita vekutogadzika pasi, tava kutya kuti rinokwanisa futi kuzodonha coffin. Pane vamwewo vazukuru vakati vaiona mumvuri uchisimuka kubva pacoffin. Kune vamwe vakati vaitoona mumvuri wainge uchitosimuka. Chimwezve chakaitika mangwana acho makuseni, patakati tichiburitsa coffin ramukoma Tapiwa tichibuda naro panze, vana mukoma ndivo vainge vakatakura coffin, vainge vari 6. Handizivi kuti vakazvifambisa sei, but pakadonha vana mukoma 2. Mukoma vamwe vakadonha ndeve kumhuri mwana wabankuru, then vamwe vacho mwana wababa vangu naamai, vakadonha vose same time. Ivo vachitaura vanoti vakaita sekunge vakarohwa nemagetsi pavainge vakatakura coffin. Coffin rakagadzikwa panze, vamufundisi vakatanga kuparidza. Isusu semhuri, sezvo tainge tiine secret yedu yatainge tichiziva kuti pane zviri kuitika, tainge takangotarisa road tichingozvibvunza kuti ko
vachasvika nguvai. Saka takati tava kuda kuenda kumakuva ndipo pavakabva vachizosvika. Isusu takazonzi nana mukoma tinge tichifambisa program because vainge vava kutya kuti nguva kana ikakwana tinenge tisingachatendedzwi kuti tinge tichiviga mufi wedu zuva iroro. Saka taitya kuti zvaikwanisa kuzoenda nepamwe mutumbi ukatotanga kutoshata vachiri mumba. Saka takaenderera mberi neprogramu tikabva tachizoviga mufi wedu. Patakanoirasa mukoma ndepekuti mari taifanira kuti dai takatanga takaiisa mukofini ndo hope dzatava kurota tose sedzinza. Ende mukoma tapiwa pavanouya kwatiri vanenge vachipopota zvisingaiti vachiti makapusa stereki, makapiwa mari yakadhotwa nezvikwambo. Vanenge vachireva ivo kuti mari yatakapiwa imari iyo yakaitwa nezvikwambo. Hanzi zvikwambo zvacho zvavainazvo hanzi zvinoita tsvina, but zvichiita tsvina inenge iri mari. Ndo mari yakapiwa vana mukoma. Vana mukoma meno kuti vakazvifambisa sei kunze kwekuti vange vachitimirira zvimwe kuda vakavhunduka mari. Mukoma nachi $20,000. It is not a lot of money kana makaungana sedzinza. Asi kana iri yako mari uri one ya unokwanisa kuti yakawanda, not as a family mukoma. Saka ndo zvakazoitika ipapo. Vana mukoma vakasara kuda vainge vari 4 vakasara vakataura neivavo vacho vainge vatumwa nemuridzi webhazi, but vari vana vacho nedzimwe hama. Vakabva vachizotanga kuverengerana mari vakaita madhiri avo fast. Taifanira kuti dai takatanga tabatisa mufi wedu mari tobva tamuti tapiwa mari iyi yauya. Saka ndiye aifanira kuzotiudza kuti toigamuchira here mari kana kuti kwete. Tiri kumakuva kudaro mukoma Nashi pane kamwe kaconfusion kakangoitika. Vamufundisi vakapotsa vatowira muguva. Box rainge ratodzikiswa. Hameno kuti chii chakangoitika. Hatina kumbozvitora serious. Takabva tachizodzokera kumba. Patakadzokera kumba takabva tachizoona kuti motikari dziya dzevanhu vaya dzainge dzatoenda. Isu tainge tichiziva kuti tainge takawirirana navo vanhu ivavo kuti tichange tichizopiwa mari 30 kana kuti 40. Ende sehama tainge takati patinotanga kuita manegotiations tinotangira pa50 tobva tachizoti 40 hatichadziki. But vana mukoma vakangogamuchira 20, zvimwe kuda vakagamuchira more than that, imwe vakaiviga mari. Saka takazotongona kutongoti ndo zvainge zvatongovapo tikagamuchira $20,000. Mari iyoyo takazoishare pa 20,000 iyoyo. Inini mari yandakawana it was 700 and something $. Haisimbori mari yakawanda mukoma Nashi because kudzinza rekwedu takawanda. So we made sure kuti each and everyone anofanira kuti ange achizowana something. But kuti nditi ndine chandakaita nemari iyoyo mukoma zvakaoma. Ende tapiwa ari kuti bhejera, ari kuti muchaona zvandiri kuda kukuitai, ndoda kukumamisai mose. Mungadya mari yakadhotewa nezvikwambo imimi, makapusa stereki kudyirwa hama yenyu, mogamuchira futi mari yakadhotewa nechikwambo. Anoti kana akatanga kubuda, because dambudziko ravapo nderekuti ari kubuda mufamily yedu manje. Kana tikamuti enda kune vanhu vakakuuraya, anoti azviita kuti ndidzokere ikoko ndichinobuda nekuda kwekuti imimi makagamuchira mari yainge yakatogadzirwa nechekare. Saka vanhu ava vakange vakatogadzira mari yavo kuitira kuti isusu patainge tichazogamuchira mari iyoyo sedzinza, kana omuka kwavari achivanetsa achiti ndikuda kuti munge muchiita chakati nechakati kuhama dzangu so that ndige ndichikwanisa kuzozorora, ivo vanenge vachingoti takakuripira iwewe saka uri kudei kuno, enda kuhama dzako unonetsana nadzo. Saka zviri kunetsa izvezvi. Hapana kana anoda kusimudza musoro. Brother yangu ari kuUK ane mwana wake ari kurwara kutaura kudai. Apa mwana anga atova kuuniversity, ameno anzi maso ake pane problem iri kuitika
apa she was studying medicine. Ameno kana akazokwanisa kuramba achienderera mberi because hanzi ava kuonera padhuze. It's like ari kutoita bofu zvishoma nezvishoma ava kuonera padhuze. Amenowo kuti zvichazoguma nepi. Izvi zvakatanga kuitika mushure mekunge arota Ivo Mukoma Tapiwa. Saka ndo nyaya yakaitika iyi kudzinza rekwedu. Mari yatakapiwa Mukoma Nashe, kana ini ndikambogara pasi ndinotanga kuzvibvunza kuti asi nhaiwe wakamboiteiko nemari yawakapiwa. Ndinomboedza kuti ndige ndichinyora pasi kuti paya pandakapiwa mari nana Mukoma ndakabva ndachizotora mari ndikapa nhengi ndikazodai. Uchinyora pasi unenge uchitoona kutoti zvose zvakarongeka, but ukatanga kufunga futi ubva kuti but no man, pane pasiri kunyatso kubuda zvakanaka. Vamwe vana Mukoma vakamboti tava kuenda kuStar FM tinotaura nyaya iyi. Mukoma ivavo vakange vauya nenyaya yekuti tinge tichienda kuStar FM vakabva vachizobatwa nestroke. Ruoko rwavo kutaura kudai harusati rwatonyatso-kupora zvakanaka. Ruoko rwavo Mukoma Nashe vakangomuka vachiti ndakabatwa nechiveve. Kuzonosvika kuswera kwezuva vainge vatobhenda ruoko vasingachakwanisi kurwushandisa, asi vakazopora havo. Takazoendawo tikafamba navo vakazoita right. Ndo situation irimo mudzinza rekwedu Mukoma Nashe. Kana mukaposta nyaya muzondizivisawo, ndichange ndirimo ndiri mucomment section. Semhuri tava kutozvidemba kuti dai tisina kumbogara takagamuchira mari kana kutaura navo, tingadai takangovaudza kuti imimi dhilai naye, kana mava ready mozouya. But sometimes I blame myself kuti hope dzose dzandainge ndichirota dai ndisina kumbogara ndakaudza vana Mukoma. Ndakazoti musi uyo vanhu vacho pavainge vachazouya nemombe dzacho, sezvaainge akataura kuti vachauya havo nemombe dzavo, but dzinenge dzisiri mombe asi mwana wababa vangu, usambonetsekana kana kuchema nekuti ndikuda kuita shura rekuti richanzwikwa neZimbabwe yose. Iye ainge achiti mombe dzacho idzodzo dzavainge vachazouya nadzo ari makudo, inini kungonobata kwandainge ndichazoita achindiratidza kuti chibata apo nepapo kumuswe uku kwemombe. Hanzi vanhu vaizozviona kuti haisi mombe igudo, but mari Mukoma ine chitema. Takatotengesa ropa rehanzvadzi yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Saka vanhu vanotoita secret deal ipapo panonzi paitika accident, vanhu votoita secret deal, dzimwe mhuri dzichitobhadharwa. Vaya vanenge vaine hama dzavo dzinenge dzava kumuka zvipoko vanotobhadharwa nerweseri. Imimi munenge musina mishonga yamunenge makambokorawo muchidya, vafi venyu kana vafa vanenge vafa, maybe vanenge vava kutoshandisiwa, zvinongosiwo zvakadaro. Hanzi mweya wemufi wakatanga kubudira kuAmerica pamuzukuru muridzi wemabhazi. Strange things they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi pamari yandakapiwa handina kana chandakakwanisa kuita nayo ma1. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi Mukoma Nashe makadii zvenyu, please post my story. Makavigwa uchitupa changu. Inini ndakamboita nguva yakareba ndainge ndichiita zvekutengesa madonuts, mafreezits. Upenyu hwakasvika pakuoma zvekuti ndainge ndisingachagoni kana kubhadhara rent. Mudzimai ainge aine pamuviri. Ipapo ndo pandakadzidza chidzidzo kuti kana usina mari unenge usiri munhu pavanhu. Ndainge ndakazvitorera mudzimai wangu ainge akanaka. Ndainge ndichiri kushanda, asi pandakaenda kumusha, pandakadzoka ndakabva ndachizodzingwa basa. Saka ndadzingwa basa kudaro ndikazotanga kuita zvekutengesa. Mudzimai wangu ndikati ange achizotangawo kamusika kake after ndakumbira landlord. Saka pamusika apa paisvikawo
vanhu vakasiyana siyana. Akazopfimbwawo neumwe mudhara aigarawo mulocation matainge tichigara. Mudzimai wangu akabvuma. Ndakatizwa nemukadzi aine nhumbu because zvinhu zvainge zvakandiomera. It really destroyed my heart mukoma, zvekuti ndaiti ndichifamba ndaimbotaura naMwari pandakaona kuti Mwari havapinduri. Ndaiti ndichifamba ndichienda kuHighfields kunohodha, ndaitotanga kutotaura naSatani ndichiti, asi Satani, kana uriko chimbozviratidza kwandiri. Azvechokwadi Satani akazviratidzira kwandiri. Nerimwe zuva ndakati ndichiyambuka pakabridge kepana Mukuvisi, ndopandakabva ndachizosangana neumwe mudhara akandikwazisa, akandibvunza kuti ndainge ndichienda kupi. Ndikamuudza kuti ndainge ndichienda hangu kuroundabout kunotengesa madonuts angu andainge ndiinawo. Ndikamubvunza kuti kaisi ainge achida kutenga here. Akati kwete. Ndati ndakakutarisa ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza, une matambudziko auri kusangana nawo, ndikuda kuti ndige ndichikubatsira. Ndikati maita henyu basa. Ndimi aniko? Akandiudza kuti iye anoita zvekubetsera. Akabva achizondinyorera pasi house number ainge achigara kuHighfields. Handina kana kumbotora nguva mukoma, ndakabva ndachizoenda kumba kwake. Pandakasvika pamba pake, pagedhi painge paine mireza yainge iripo, paitwa zvezvigure. Ndakadyiswa huku mbishi. Unfortunately, dzimwe mhiko dzacho, sezvo kuromba kwangu kwandakaita ndakaromba ndichirombesewa nemunhu uyo anoita zvezvigure. Saka sezvo ndichiri kushandisa nekubata makona ake, pane zvimwe zvandisingatendedzwi kuti ndinge ndichitaura, nekuti ndinokwanisa kuzorohwa nemweya yezvigure zvakafa ndikafa. Saka ndakadyiswa huku. Ndadyiswa huku ndakavigwa ndiri mupenyu muHighfields mukoma, kutovigwa kutochera gomba ndikatovigwa ndiri mupenyu. Zvakaitika ndiripo pasi pevhu, ndikaona zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. But pandakazoburitswa mumuguva imomo, ndainge ndatova nemari yangu nechekare. Ndakati ndabuda, vane kundigadzira kwavakazondiita nekundisimbisa. Then ndokubva vachizonditi ndige ndichienderera mberi nemabasa angu andainge ndichiita ekutengesa. Vakandikurudzira kuti ndige ndichitanga business. Vakati kana ukatanga business uchakubatsira kana vanhu vakada kunyatsokunzwisisa kuti lifestyle yako yakamira sei, vanenge vachingoti uyu ane mabusinesses ake, hapana zvatingamuudza. Saka ndakaita zvemadonuts, ndikaona kuti mari yandava kubata yakawandisa, ende ndainge ndava kutooneka kutoti munhu uyu anongoswera zvake paroundabout asina basa nekutengesa, because ndaikwanisa kungonohodha hangu kana dozen remadonut. Ndaiti kana akatengwa atengwa, akasatengwa anenge asina kutengwa, ndichingoswera hangu ndakagara. Saka people they start to notice. Ndakazobva paroundabout ndikapinda mutown, ndikatanga kuita zvekutenga ndichitengesa mafoni, ndikazovhurawo shop yangu. Ndaingoswerawo ndakangogara mukomanashi, because mari kune kumwe kwainobva nako. Ndichizorora zvekare umwe mudzimai, ndichizotenga imba. Saka mudzimai wangu uyu wandakazorora, it is unfortunate kuti ndakamugadzira, ende kumugadzira kwandakaita, this was after our wedding. Ende hama dzake dzinofungidzira kuti paukama pane akamunzwira godo kuti ainge awanawo murume wake ane mari uyo ainge achida kuchata naye. But havatozvizivi to this very day kuti mishonga yangu ndiyo yakakanganisa mwana wavo. Masecrets andiinawo akanyanyisa, but pandakakanganisa, pandakatsvedza ndikadonha, ndeapo pandakasiyiwa nemudzimai, nekuti ndaimuda nemwoyo wangu wose. Kufambawo kwandakazoita naye ndichienda ndichinoitawo maintroduction kuhama dzangu, ndichitiwo ndo zvatinofanira kuti tinge tichiita sevanhu vatema. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichitozvitengesa upenyu hwangu. But chandinongoda kungotaura mukoma ndechekuti mari yehurombwa unoidya zvako, but unoidya watambura, ende ine mhiko dzakawanda. Unokwanisa kuti uchinzwa nyota ukada kutenga freezit, unokwanisa kutoudzwa kutoti aiwa hazviite kuti unge uchitenga freezit iroro, because maybe munhu wacho anenge achiita zvekunamata, kana kuti anenge achishandisawo mimwe mishonga inozonorwa nemishonga yaunobata iwewe.
Saka ndo zvandangoti ndike ndichiuya ndichizoudzawo vanhu, especially kune avo vanoti vanoda kuromba. Tangai mafunga varume, nekuti once waromba panenge pasisina kuzoita go back uchiti handichazvidi zvinhu izvi. Hakuna n'anga inobvuma kutora zvinhu zvainenge yakambokupa, especially zvikazombonanzva ropa. Imbwa ikananzva ropa remunhu yatova dangerous. Inenge isisiri imbwa asi inenge yatova mhuka inodya vanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi imbwa mukaiona yananzva ropa inenge isisiri imbwa yekuti mungagara nayo pamba. Zvakaoma. Let us try to speak with our brother mucomment section. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.